Ndakasungisa mwana wababa wangu kana kuti nenyaya yekuti isu tiri asi havasi kutibatsira. Kubva 2014 kusvika izvozvi tiri kungotambudzika. Kuenda kana kurohwa vachakugara vakatambura munhu. Wakomana wangorwara kubenga wamosa wangofamba wangokubenga zvadaro tinoenda kumachechi vatinobatsira. Tinomubatsira zvataibata tichinzi munhu menyu mune munhu akaenda kuhondo munhu aenda kuhondo akavadana adanana varume varume wavaenda kuhondo ndobva waramba saka mhiko yacho yakati zvadaro ndobva tauya mwana baba vakati tiregei tiregei kuti ndozvamangire akaita zvinhu tooneka pamwe tavabatsiri zvadaro vangoenda kwatiri kwatiri zvavakuita vaniko wauye vamwe pamachechi kuno pekutanga havana kuya vakaziva kechitu wauya kechitu wakabvunza iyoyo yevarume tiri wakaenda asi maprofita aya azoenda wakazouya wabvunza maprofita aya anokwanisa here kuya kuno vane zvatizivo tabva kudaro ndopatakazi saka tooneka mababa unenyaya ndopavakazi kuti regai tiende tinotaurire ishe nyaya yenda yaindonotaurwa ishe takasviyana naishe inini naishe kwatete tasvika kwatete tete vakataura vakati ende vanotarisana baba wako ndiri kuyako ndiri kuyako takagara 3 months hakuna munhu topatazobvunza tikati nhai ishe one yakangomira toita sei ishe ndopakati dzatova 3 months tete navaramba kuuya nyaya yake ende munoripota yenyaya kwamama pamwe vanokwanisa kuuya toonesa kuti zvakamira sei ndosaka maona tauya. Okay. Ndamira pamberi pedare nditaura chokwadi. Mati ndikanyepa ndichabata nemhosva vakandibatsira. Asitopedza nguva zvataurwa nemwana mazuva kuti vakauya kudambudziko. Pamusoro changapi shuwa hanzvadzi yangu wakangotanga wega wati gumba wasikataki gumba waingoenda mene wakadzi wangu kuchechiwo waienda ndinozwa ngemagumba kuti ah kwazi tete wakaenda kuhondo ah wakaurayisa wakaenda wakomana two umwe akabva aurawa ngeumwe mukomana wegadunanana zvino ndikati ha inini handidi handizizii saka hama ikati fambi tobva taenda nehanzvadzi yangu uko takaenda waibva wazwa kuti ndiko kwakatanga kubatwa ini kuzi takaenda kuhondo ndatiine varume two umwe akabva achiuraya umwe kati o zvakanaka kasi hama itoni toise dziri ndikati ah inini dziro haridini harizwi baba vangu wakafa nasekuru wakafa izoti dzirokera rezvinhu zvotisikazi zvese zvakaitika kuhondo ndikotoziziwa kuti kutanga pasi kusvikira kwamapedziso tizobve gondo ndikoziva kana handirambiba wana shuwa e wana havasi mudzimba inini ndiri kukumbirawo changamiro kuti mhanzvadzi yangu newana wacho tochifamba kuti zvinake kana ndirini ndiine chikonzero chacho inini ndichadini ndicharipira mhuri yangu yehanzvadzi basi changamiro. Pamusoro pemambo. Ini ndakaenda kwatete. Taenda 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 kuti tete uyai tigwira nini murume wangu uyu arapo nemurevi tikati uyai titaura tione kuti tidini tiite sei tiite sei tiite sei tiite sei asi tete airamba kuuya kuenda kumachechi timboenda kana n'anga zvinotaura kuti tete akaurayisa munhu saka murume uyo akauraya kuhondo uyo ndiye akuti wana wangu wakaroorwa akuenda kuti muri wakadzi wangu hamuroorwi ruzo akandoenda aidzoka kumba zvanzi tarambana hameno zvaitika zvaiti Iye tete wacho kuti uyai tiungane tironge kuti toita sei haadi. Taenda taendazve ikokoko kunoendera haasi uya. Mirai bambo, musagare pasi mirai. Ko kwanzi takaenda uko makaenda kuri two makaenda. Uko takaenda tiri two na nemunin'ina. Natete. Ah, anomboenda naye bai. Takaenda kumba kwavo kwakuine mumwe muprofiti umwe Saka makaenda? Saka urape. Zvikanzi iye tete akaenda kuhondo aibva adaenda nevarume two umwe wacho aibva wakana umwe wacho aibva afa iye murume akafa uyo ndiye akuchiuya kuwana uku kuti warege kugara kuvarume. Right. Ndi ndanga makaenda muri two. Aiwa tasituba uyo akaripo uyo mwana wacho nouyo mwana wacho futi wanga waripo nana mukwambo wacho wanga watoripo. Alright, garai pasi. Taura tizewo. Yes. Isusu Joshua takaenda kutanga zita ndakasamusheka ndiri mwana weavo zveshuwa tinoko takaenda namai vangu nanasekuru asi kuenda kutakaenda yanga isi nyaya yevasikana wangu yanga iri nyaya yemunin'ina wangu wakaroorwawo kwanyabako saka zveshuwa ndakafamba Masoko aya akataurika kuti a ah, mhai mhaiyo pane zvakaitika kuhondo pane varume tu wakadini wakaurayana asi kuurayana uko akaita apa zvinozotsanangurwa hazvo zvekuzi ndo zvekuti wasikana wadini wasaroorwa zvakatotsanangurwa zvozi kuenda uko makaita kuhondo pane varume vairi wakadini wakaurayana zvandopera takabva tatosimuka namhai kwautodii Mai venyu akati chii? Mai vangu handina kutondera kuti vakadenga kuti Kutondera imba makateerera mateerera akadaro. Pakutanga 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 vakadaira akati eh Jesu akanga wakumoira wakati wakauraya. Wakabvuma. Wakabvuma. Handina kumbobvuma pamusoro chakadai. Ini handina kumbobvuma. Ndakanga ndakutoita nhando namuporofiti wacho. Ndikati ini handizvisi muporofiti wacho akuti endai kosedziwa. Ndikati kuchakoitwa kwamuchero hakuisi dziro yemunhu uyo tisingazivi. Zvakaitika nhoroondo yese yekunyadzonya Chimoyo ndingotadza here ukazitsanangura history yacho. Saka kana zvirizvo ini ndiri pano ndiri kutora hanzvadzi yangu nemhuri yake tofamba and ndinozoasiya ndinovapa mombe ndakaurayisa munhu wacho. Ayo, iwe kumatora tisu. Sorry, changamire. Yes. Inini ndini mwana wacho. Ndakafamba sekuru akaya kumba. Aya kumba. Atati ah ngatifambe ana sekuru. Asi ndatofambira neumwe mukunda. Mwana wamai ava. Saka tofambira kudaro kazi ah ana sekuru tikati ngatifambe isusu. Asi kufamba kwatiri kuita ana sekuru ngatirege kufambira mudhuze mubhuku motiri kugara. Nekuti nyaya iri kuitika ndeyekuti vanhu vanoziva kuti mhaiwo chii mofetu handiti. Saka pana kwatakaenda pamuprofiti ipapo, tasvika pamuprofiti ipapo, tasvika pamuprofiti, muprofiti yabhadhara basa. Ah, nyaya iripo ndeyekuti imimi mhai imimi makauraya chii kune varume two ava vanga vari dini vanga vari rwere imimi. Mhai akati ah, inini handidini handiziziba inini hapana zvandiri dini zvandiriziva. Ndikati ana sekuru tichikutanga tanga tisati tambosvika Muporofiti ndakati ana sekuru ngatifambe tiende kure kwete mubhuku munomu vanoti zvinhu zvinonetsa izvi. Zvinhu zvakadai so. Oh, makafamba mubhuku menyu. Eh, ndakatofamba mubhuku medu macho imomo. Ndabva mubhuku medu imomo manditi. Vandati alright, inini inini pano kondogara. Ndazouya. Ndauya mai vazonda vakazi ah kumba kwakuine chechi. Kwakuine chechi saka takazoenda kupi? Takazoenda kuchechi kuya. Tasvika kuchechi ndikati inini alright zvamakasvika kuchechi kwakazi kudini? Muri kuona kumba pana sekuru. Muri kuona? Saka iwo wakandokwanisa ndotaura kuti kwazi ah kwandozi yairipo ndekuti isusu hapana zvetadi zvetataurirwa bainini ndandotaurwa zikwazi wangu munyama nemaprofita api iyayo bandandoti ah inini ndadini bandandoti ah horaiti mai ndadini ndasizwa inini nguva yacho iyoyo ndipo ndakabva ndaenda ndaenda kwandogara inini ndazodzoka ndofunga ndakadzoka musi friday musi wechina ndadzoka musi wechina pandasvika pasi a nyaya iripo panapa pane samanisi iri panapa samanisi iri panapa ndekuti chii ndekuti mhai asungwa ari kwani kwazi iri kuenda kwani kwachangamire ndikati iri kuenda kwana changamire kwana sekuru wavo here timboti timbogarawo pasi timbofambawo timbofambawo tega tega timbofambawo wani handiti inogarwa pasi here yagarwa pasi toenda kwana kwasabhuku kana tabva kwasabhuku kuenda kwamambo kwamambo yozoenda kupi yokwira kana vanhu vari kutadza kuti kuwirirana ndatenda Zita ndiani? Tapiwa Jira. Ini pakadaidzwa samuchena. Tangai nezita mbuya. Ndinonzi Nyadziso mai Muchena. Vakadaidzwa samuchena kwaHondi. Vakadaidzirwa iri nyaya yemukunda vainetsana nemurume. Ndopavakaenda kumuporofita vakanonzwa kuti vanzi izvo tete pavakaenda kuhondo vane varume vavakadi vavakada varume vaya vachibva vasangana vachibva vakana vachibva vafa ndozvatakafa kochivuya tiri kuno tiri kunoku kwedu kunoku taingodaidza tete tete kuno vana vari kutambura tiri kutambudzika tete takapinda nemachechi adati ndasingambopindi postori ndaitopindawo chechi dzemucheni asi ndakapinda postori nokutambura kwakuchiita vana tete vakavamba kudaidzawa kare tete vuyai kuno vana vari kunetseka tete vuyai kuno vana vari kunetseka izvozvi zvandingamazwa tise zvataura eh. asi ngatise ngatifambe eh. tipedze nyaya handabyakuwana wacho wese inini ndikabatwa izvozvi izvi musanetseke chimbotangai panze amumbomufemwe panze mubva matombozwa kuti panze mozoenda ndozoda endai pasi ndombotange pasi mozofamba futi from there mozoenda endai Inini ndiri fortunate ndiri mhambo kunde apa. Inini ndodawo kupawo hangu umbowo hwechoto chakaitwa chechipiri. Ndakasimuka inini ndinoitwa kuti maisango. Ndakasimuka kubva kumba kwemurume wangu ndikatora mhai wangu tikauya naye pachechi. Ndisati ndauya pachechi ipopo ndakaenda kumukuru wangu wechechi ngozi Hope of Glory yaProphet White. Vatapiwa anointing oil yotakapiwa kuchechi kwedu. Vatasvika nayo anointing oil yedu ngeyekushandisa kuchechi kwedu kwatinoenda. Patasvika pachechi, chechi yotanga. Yatanga kudaro chechi, vakazi torai mafuta ayo mauya nawo imimi. Mafuta ayo mauya nawo. Vatatora mafuta akazi mafuta enyu akashata. Ndikati mafuta edu akashata anointing oil muBhaibheri irimo. Vakatora mafuta iyoyo ayo vakaapisa. Kazi ah chechi bwayatanga kazi imimi muri waroi kutaura imimi namai wangu muri waroi. Muprofita iyeyo wakataura. Zvadaro kazi reurirai sekuru uyu. Sekuru wangu wakareurira akati ndakabata mushonga inini ndashaya mombe ndisekuru. Sekuru uyu vatauriwa sekuru mukuru kazi mimi mune trunk iyo miinayo mune mapfumo ayo miinawo zvakatoshata endai motore zviuye apa. Aindodoma doma muporofiti iyeyo ndikati mama saka motore tito chechi yese iyi haina varoyi here isusu tese tiri two tisu varoyi isusu ndizvo zvinotaurwa here muchechimo zvakandibata. Ndikasvika kumba inini ndikataurira murume wangu ndikati ini hapana zvondazwa zvakatsarukana ba hapana zvondambozwa musoro wenyaya wakatsarukana ba vatatodzoka kumba kwedu kusvikira pari zvino vatotaura kuti ah eh. Chechi yomama yanga iri yani ya Prophet White oh, oh, ichechi yangu inini namama yotingoenda saka ndiko makabatwa uroiko takapiwa mafuta totota eh, taurai taurai henyu baba. Ndati chechi yamunotaura nezvayo ndeyenyu namai venyu muri two. Ehe. Ndiko makapiwa anointing oil naProphet White. Ehe. Handiti? Ehe. Akupai anointing oil. Akazokubatai muchechi imomo kuti oil iyo yakashata ndiani? Ndiwo wakuru wacho wechechi yenyu yana gogo. Ndokati yakashata. Oh, makazoenda kune imwe chechi? Eh, iyo madzibaba inini Imimi, aiwa, izwa zvipesi nayo. Eh. Imimi anointing oil mamukuenda nayo kuchechi kodii? Kuzvishandisira Ah, pachechi. ah, wakandoshandisa chigwe mamuda kucheneswa kai? Aiwa, ini ndandisina. Bera. Chawanga kutakura anointing oil ndechei? Iwe kuenda kune imwe chechi isiri chechi yenyu. Handitakuri anointing oil yekwamagaya kai. Kuenda nayo kuAnglican. Kana kwaFred. Kana kuenda kwaFred. Ndinoenda nayo kudii anointing? Ndiye kuda kuvhara chii? Ayo, izwai, kana uri kuenda kuchechi kwako, unodresa zvekuchechi kwako, wozora zvekuchechi kwako. Hauzori zveimwe chechi uchienda kune imwe chechi. Hazviiti. Because isusu kana mautaura makatoenda neanointing oil. Apostle White wakati anointing oil inoda kubatsirai chii kwamuri kuenda? Tinotoshandisa. Aida kuti ikushandirei chii kuchechi kwamamuchienda. Because kwamakaenda kotaura Prophet White, makafunga kuti Prophet White tiri kupumwa isusu nenyaya yeuroyi nechii nechii. Hapana. Tiri kuenda kudambudziko ratiri kuenda, tiri kuenda kuchechi tine dambudziko remhuri rakati rakati rakati. Hatinongosana. Prophet oil, prophet obva aenda kukupai kuti oil chifambai neanointing oil. Hatinongotsanangura vakandoti kana tichifamba sezvo nyange uchitoenda Alright, kuenda alright. Nhasi wapiwa here? Handina. Sei? Sei? Ndanozora kumba ndichibva kumba. Aiwa. Mutemo yedu yechechi yedu vanoti kana uchifamba mudzeni ungofanirwa kushandisa anointing oil. Saka wazora here anointing oil? Eh, ndazora. Wazora. Ndozvandoo ko mai wazora here? Haiwa, achaendi kuchechi yacho, wakuendawo imwe chechi. Ko musi wamakaenda makamuzoreserei? Wanga vachiri kuenda kuhoko. Saka wakazosiya nenyaya yei? Wakasiya wakuenda pachechi yepadhuze nekuti makumbo anorwadza. Ah, anyway, hapana chakamushata. Isusu chatoda kuti imi mugarisane zvakanaka, wambeso wagare zvakanaka. Mutsvage chokwadi chibude pachena. Ava mai ava, nyaya yamamuchitaura yanga iri kuti mamuchiti mese mai ava taiti tikamudaidza adii haauyi. Zvino wauya wako. Chiitai zviri zvamuda kuita naye kuti chokwadi chibude pachena. Imi muupenyu hwenyu muite sei? Hunake. Sekutaura kwamuita sei? Kwamuita. Iye achenurwe. Ndosaka ndati pekutangira titori napo. Aiwa, aiwa. Chiendai panze apo. Mobva mamonofemwa panze modzoka neanza. Ndo pekutangira patiri kuenda. Endai pekutangira ipapo.